wosimuka. Vachaziona chete. Vachaziona Mwari wosimuka. Vanosimuka mangwanani vachiti handei tinomuparadza. Vachaziona vavengi vangu. Vachaziona Mwari wosimuka. Vanosimuka usiku iwe vachiti handei tinomuparadza. Vachaziona vavengi vangu. Vachaziona Mwari wosimuka. Vachaziona vavengi vangu. Vachaziona Mwari wosimuka. Vachaziona chete vavengi vangu. Vachaziona Mwari wosimuka. Irangarira amani hama yangu afunga kuparadza rudzi rwaJehovha. Vakazviona amani, vakazviona Mwari wosimuka. Irangarira Farao nehondo dzake vafunga kuteverera rudzi rwaJehovha. Vakazviona ipagungwa dzvuku apa. Vakazviona vachaziona vavengi vangu. Mwari wosimuka. Vachaziona chete vavengi vangu. Mwari wosimuka. Kunyange Daniel mugomba reshumba Mwari vakazviratidza iye arimo. Vachiziona vavengi vake. Vakazviona Mwari wosimuka. Shadireki, Abednego na Meshaki vakati Mwari wedu kutirwira kana kurega hatingapfugamire chimwari chenyu mabokwete. Mwari wosimuka. Vachaziona vavengi vangu. Mwari wosimuka. Vachaziona chete vavengi vangu. Mwari wosimuka. Kana miedzo yauya usacheme usataure nyengetera nekutsvaga chiso chaMwari uyu achasimuka Mwari wako. Hama yangu kana hondo dzosimuka usacheme usataure nyengetera nekutsvaga chiso chaMwari uyu achasimuka. Vachaziona Mwari wosimuka. Vachaziona chete vavengi vangu. Mwari wosimuka. Vanoti auroorwe iwe vachashamisika waroorwa. Vachiziona iwewe vanokuvenga chete. Mwari wosimuka. Vanoti abudirire vachakushamisika wabudirira. Vachaziona vavengi vangu. Mwari wosimuka. Vanotivenga. Vanoti auchatei wewe vanongoshamisika wave kushata. Vachiziona murunamurizo kuna Jesu. Vanoti ausharei wewe vachakuona wavanakasheshe. Vachiziona iwewe vanokuvenga. Anogadzira tafura yakaisvonaka pamberi pavadzivisi vangu. Vachiziona iwewe vanokuvenga. Jesus Christ. Vavengi vangu. Vachaziona Mwari wosimuka.
kucharopafadzwa vafa here vavengi avo. Aiwa, aiwa kamambo, aiwa Mwari havadaro, vanokuropafadza vachizviona. Kuchakomborerwa vafa here vavengi avo. Aiwa, aiwa kamambo, aiwa Mwari havadaro, unotoropafadzwa vachizviona. Vachakusimudzira vafa here vavengi vako. Aiwa, no, aiwa kamambo, no, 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 no. Iwewe unosimudzirwa vachizviona. Hallelujah. Madiskaribu. Thank you.
Chibotaura na Mwari wekudenga, chibonabata pauri papo, chibotaura na Jehovah, chibonabata kuna Mwari wekudenga. Call upon the name of the Lord. Chibonabata kuna Jehovah Mwari mangwanani ano, in the name of Jesus. Kadabashika na basanta na basaya rekomenda batata na basukumeria bataba yele meheta murutu mandia basima ikama hata bashika na basaba. Holy Spirit, inokutenda ino ni Jehova Mwari. Taungana patingo ino Baba, taungana kunyasha zenyu Baba, taungana kudwa kutaura kwenu Mwari. Inokutenda imangwala nano Baba nesara Jesu. Inotenda nasata munokovera Baba, bakushumbirwa kweshoko renyu. Ndatotenda mangwanani ano kuti Jesu muri pano, Jesu muri pano. Ikabahata bashika rekabela basaba. Ndatenda nokuti muri Mwari wanobata yasha dzenyu dzinogara nekusinga pere. Ndinokutendai nokuti Ishe munobata. Ndinokutendai nokuti Jehovha muri Mwari. Shoko renyu rakuburuka mangwanani ano, shoko renyu rakuburuka mangwanani ano, shoko renyu rakuburuka mangwanani ano, shoko renyu rakuburuka Baba rinotiraramisa mangwanani ano. Ndatenda nemuranda wenyu wamakatsira kare, ndatenda nekubata kwa Jehova Baba, ndatenda nekufamba kwenyu yasha dzenyu dzinogara nekusinga pere. Muzita ra Jesu ndatenda. Glory to God, glory to God. Mangwanani ano takamira tose pamberi pa Jehova. Alikuseni simile sonke pambuka Jehova. Asvika panguva yekuti tinzwe izwi raMwari. Sesvikile esikhathi sokuthi sizwe izwi likaMlimo. Pandakudaidza muranda waMwari zvakare panguva ino mangwanani ano. Bizince kaMlimo ngalikuseni. Munhu wandakaziva kwenguva yakareba zvikuru kwazvo. He's been a former overseer of Harare East Province. He was also a former general secretary of the AFM in Zimbabwe. Ibatsire mangwanani ano ndigamuchire munhu waMwari. Baba Mufundisi Munjeri vauye pano vazotora mukana uno nekuda kweshoko raMwari. Let us put our heads together and tell the Munhu waMwari katika mchino. Let us put our heads together and tell the Munhu waMwari katika mchino. Kushika vashika pano. Let us put our heads together. Ikamuchire Munhu waMwari katika mchino. Lokutenda katika mchino. Varwerukare vakuitire zvakanaka muzita raJesu. Ndinokutenda Mwari panguva ino mangwanani ano. While Pastor Mlea is coming to interpret, we may be seated. Amen. Let me say thank you to Reverend Chinyemba this morning. Mangwana nanu regai nditi kuna wa president. Gali kuseni oti ku babu mongameli. Ndinozi nini pisa zvikuru pamberi penyu. Giazetlisa kakulu pambi kwako. Uyeje ndinotenda Mwari nezuva ranhasi. I also want to thank God this morning. Regai nditi Baba ndinokutendai nokundiapointa kuti ndive mushumeri wezuva ranhasi. I want to say thank you to the President for giving me this opportunity. Baba na amai. Baba and Amai. Ndotendazve Baba wangu Baba na amai mrefu. I also want to appreciate and say thank you to my overseer. Baba na amai mrefu. Baba, Reverend and Mrs. Mrefu. Ndinokutendai Baba. I want to say thank you. Nokuve confidence mandiri. By showing confidence in me. Pandinopinda muoffice maongo azhinji. Many a times I visit his office. Vane manzwi andinoramba ndichidzokorora mupfungwa mangu. I
many times repeat inside of myself. Unonzwa vachiti Munjeri haufe. He has always said, Munjeri, you will not die. Ndiripo mudhara handisati ndafa. I'm still around, Daddy. Ndoda kutendawo the General Secretary. I also want to say thank you to the General Secretary, Baba namai Madau. Reverend and Mrs. Madau. Ndinoziva zvazvinoreva kuve General Secretary. I know what it means to be the General Secretary. Ndinoziva basa riri pamafudzi enyu neramunotakura. I know the load that is upon your shoulders. Regai nditenda Apostolic Council yese. Also want to say thank you to the Apostolic Council. Vafundisi vese vari pakati pedu. Pastors here present. Regai nditendewo zvakare vadzimai vangu. I also want to appreciate and say thank you to Amai. Pane imwe nguva yandakamuka pakati peusiku. There's some time when I woke up right in the middle of the night. Upenyu husisaite. When life was difficult. Ndakutenda kuti ndinogona kungoenda. When I thought I'm dying. Ndobva ndavati Amai. I said, Amai, ndinotenda kuti nguva yangu yakwana. I believe my time is ripe. Uyezve ndinotenda kuti ndakusiyira vana vasati vapedza chikoro. I also believe that I've left kids that are still school going. And not sure kuti ndinopedza gore rino. I don't believe I'll spend the whole of this year. Pandaitaura havana kumboratidza kunzwisa tsitsi kana kuchema. When I spoke to her, she never showed any signs of displeasure. Vakangotarisa mumaziso mangu vakati ndazvinzwa sapana kwamuri kuenda. She only looked at my face and said, I've heard you, but you're not going anywhere. Nazvino handina kwandakaenda. And honestly, surely I'm still around. Mwari vakanaka. God is good. Ndinotendawo vana vepachisipiti. I also want to say thank you to Chisipiti Assembly, vanobata pamwe chete neni. where I also fellowship as the pastor. Nokunditendavo nokundigamuchira. And also they are welcoming and working with me. Mwari akuitirei zvakanaka. God bless you so very much. Hallelujah. Amen. Vana baba nana amai. Ladies and gentlemen, Kwandiri zuva ranhasi zuva remunana. to me today is a miracle day. Kunyange ndakamira panapa 2 minutes. Even if I stand here for 2 minutes, Chandinoziva ndechekuti kudenga denga kuna Mwari. one thing I know, there is a God in heaven. Uyezve Mwari wacho mukuru. And the God we are talking about is a great Uyezve God. Mwari wacho anoita zvinoshamisa. And the God is a God of wonderful things. NdiMwari mukuru. He is a wonderful God Agere pachigaro chikuru. who sits on a high throne. Kana akaita seakanyarara. He may sound like quiet. Hazvireve kuti haapo. It doesn't mean he's not there. Kana akaita seasinganzwe. He may sound like he's not hearing. Hazvireve kuti haanzwe. But it doesn't mean he doesn't hear. Kudenga denga kuna In Mwari. heaven there is a God. Kudenga denga kuna Mwari. In heaven there is a God. Mesha, hallelujah. Regai tikumbire muverengi andiverengerewo. Let me kindly ask the reader. Shama. Amen. Amen. Hallelujah. Regai tidzokere ku theme scripture yedu. We'll go back to the theme scripture. 1 Kings chapter 18. 1 Kings chapter 18. Kubva pa verse number 21 kusvika pa 30. 21 to 30 is the verse. Mozondiverengerawo 1 Kings chapter 16. 1 Kings chapter 16, Kubva pa verse 29 kusvika pa 33. 29 to 33. Madzimambo okutanga chapter 18 verse number 21. Zvino Elia akaswedera kuvanhu vose akati, musharamba muchifunga mifungo miviri kusvika riniko? Kana Jehovha ari Mwari, mumutevere. Kana ari pari, mumutevere iye. Asi vanhu havana kupindura shoko rimwe. Ipapo Elia akati kuvanhu, ini ndoga ndini ndasara kuvaprofita vaJehovha. Asi vaprofita vapari vanosvika varume vana 450. Naizvozvo ngavaite nzombe mbiri, ivo vazvitsaurire nzombe imwe, vaikuranye, vaiise pamusoro pehuni. Asi vareke kuisa moto pasi payo. Nenivo ndichagadzira imwe nzombe,
ndichiisa pamusoro pehuni, asi ndisingaisi moto pasi payo. Zvino imi mudane zita raMwari wenyu, ini ndidanevo zita raMwari wangu. Mwari unopindura nomoto, iye ngave Mwari. Vanhu vose vakapindura vakati, zvarebwa zvakanaka. Ipapo Eria akati kuvaprofita vaBhari, chizvitsaurirai nzombe imwe, mutange kuigadzira, nokuti muri vazhinji. Mudane zita raMwari wenyu, asi murege kuisa moto pasi payo. Ivo vakatora nzombe yavakanga vapiwa, vakaigadzira. Vakadana zita raBhari kubva mangwanani kusvikira masikati makuru, vachiti, Bhari tinzwe. Asi kwakanga kusina inzwi kana unopindura. Vakapoteredza aritari yakanga yakavakwa vachipembera. Zvino panguva yamasikati makuru Eria akavaseka akati, danidzirai kwazvo, nokuti Mwari, zvimwe uri pakufamba, zvimwe waenda kumwe, zvimwe wafamba rwendo, kana zvimwe uvete hake, unofanira kumutswa. Ipapo vakadanidzira kwazvo, vakazvicheka netsika dzavo, neminondo namapfumo, kusvikira ropa richidzutuka kwavari. Masikati makuru akati apfuura, vakaprofita kusvikira nenguva yokubayira chipo chamadekwana, asi kwakanga kusina izwi kana unopindura, kana vakanga achiteerera. Ipapo Eria akati kuvanhu vose, swederai kwandiri. Vanhu vose vakaswedera kwaari. Zvino vakagadzira aritari yaJehovha yakanga yaputswa. Aiwa, ngatiuchirei maoko. Pane nyaya ipapo. Hallelujah. Madzimambo okutanga chapter 16 verse number 29. Yeah, about 33. Negore ramakumi matatu namaserera Asa mambo wa Juda, Ahabi mwanakomana wa Omuri wakatanga kubata ushe bwa Israeli. Ahabi mwanakomana wa Omuri akabata ushe bwa Israeli paSamaria makorana makumi maviri na maviri. Ahabi mwanakomana wa Omuri akaita zvakaipa pamberi paJehovha, akakunda vose vakamutangira. Chakanga chiri chinhu chiduku hacho kwaari kufamba muzivi zvaJerobhoami mwanakomana waNebhati, asi wakawana Izebheri mukunda waEtibhari mambo wavaZidhoni, akandoshumira Bhari, akanamata kwaari. Akavakira Bhari aritari muimba yaBhari yaakavaka paSamaria. Ahabi akaitawo matanda okunamata nawo. Ahabi akawedzera kumutsa shungu dzaJehovha Mwari waIsraeri kupfuura madzimambo ose akamutangira. Tingauchirire shoko raMwari maoko. We may clap hands to the reading of the word of God. Nezuro manheru, Last night in the evening, Dr. Kwarapi vari pano vakataura mashoko andakabata. when Dr. Kwarape was speaking, I caught something attentively. Tichitaura nyaya yekuvakwa kwama-altar. When we speak of the building of altars, Zvakaratidza kuti kana akuvakwazve zvoratidza kuti akanga apwanyika. he revealed that when you are rebuilding, it means there have been some destruction. Nhasi regai nditaure chikonzero kana kuti mapwanyikiro ayakanga yaita altari yacho.
Let me explain the process that led to the destruction of the altars. Mukutaura kwandichaita mondiregerera nokuti mune mamwe mashoko pamwe asingagone kutaurika. As I preach this morning, please forgive me because there are some words that may not be so easy to say. Kuti tikurumbidze kupinda munyaya yedu ngatidzokerei kwaIsraeri. So that we go quickly into our story. Let's go back to Israel. Todzokera pachapter 16 yataverenga. Chapter 16 where we have read. Shoko raMwari rati kwaIsraeri kwanga kuina mambo. The word of God says in Israel there was a king. Zita ramambo uyu rainzi Omri. The king's name is Omri. Mambo iyeyu ndiye akanga ari baba vaAhabhu. This king is father to Ahab. Zvinonzi mambo iyeyu akanga aine mapolicies ake samambo. The Bible says this king had policies. Akauya nepolicy yaiti foreign policy. He had a foreign policy. Policy aitarisa nyika dzekunze. Where he looked into foreign lands. Pamapolicies acho panga pane zviga zvitatu zvaaitaura. In the policies it was three-pronged. Chekutanga yanga iri economically. The first was the economic. Chechipiri yanga iri politically. Political was the second. Chechitatu yanga iri religion. Religion was then the third. Achitarisa kunze akabatana neSidon. When he looked beyond his boundaries, he agreed with Sidon. An agreement neSidon. He signed a treaty with Sidon. Sidon ndoyatiri kuti Lebanon iko zvino. Sidon is today's Lebanon. Ataurirana neSidon. When he had agreed with Sidon, Sidon iyoyi zvakare. the same Sidon, Tirege kupapfuura ipapo. let us not pass it over. Ndiyo yakaberekwa naCain. It is the offspring of Cain. Kana ari Cain imi munomuziva. If we are talking of Cain, I know you know him. Zvakafanana nevana vaMwari vachiita agreement naSatan. It's as good as having an agreement between you as a child of God and the devil himself. Itori agreement yevana vaMwari. It is an agreement between the children of God Yakaitwa kuna Satan. together with the devil. Vakatsvaga this agreement. Those who look for this agreement, Havasi maSidon. it's not the Sidonites, Asi but maIsraelites. it's the Israelites, Vana vaMwari. the children of God. Baba hatipindirwe muchechi. Batipindirwe Don't muchechi. want intruders in the church. Takavainvita We tega. have invited them. Takanyora treaty We tega. agree. We wrote the treaty ourselves. Takaisa signature We put tega. our signature. Esha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Vari pakati ipapo. As they were going, Ngatitore economically. let's go into the economic. Vasvika paeconomy. As they ventured into the economy, Vakatarisa kwaIsraeri. they looked into Israel. Vakati hakuna maexperts. They said there are no experts. Oh my God. Vakatarisa Sidon. They looked into Sidon. Vakaona kuine shasha They dzinoronga. saw gurus in the Vakati economy. ngatitorei Sidon. Then say we'll agree with Sidon Itirongere economy to yedu. come and organize our economy. Vakaidaidza vega. They brought together themselves. Vakaiunza muIsraeri They vega. brought Sidon into Israel. Vaiunza When muIsraeri. they did so, Sidon yakanga ine strategy Sidon had a strategy yekubvisa vaIsraeri panzvimbo dzavo. to dethrone the Israelites from their Saka place. muchinzwa Nabhoti achichema. That's why you hear Naboth say, Achiti Jehovha ngaandidzivise. he's saying, God forbid, so Ndirege kukupai nhaka that I yemadzibaba. don't give and hand over. Jehovha ngaandidzivise. Let the Lord forbid me, Ndirege kukupai nhaka so that I don't hand over the inheritance yemadzibaba angu. from my forefathers. Hallelujah. Makaenda mumusha mandakaberekwa. If you go where I come from, Munosvikaona paine mimengo nemipichisi you find some mango and peach trees yakadyarwa nemurume which were planted by a man akafa muna 1946. who died in 1946, Ini ndakaberekwa 1956. and I was born 1956. Hallelujah. Amen. Tine difference ye 10 years iyafa. We have a difference of 10 years. Ndasekuru wangu baba He's my baba. grandfather, Asi michero ichiripo. but the trees are still there. Pana Israeli apa. In Israel, Nabhoti ainzi ndipe munda wako. Naboth,
The king said, now but give me your field so that I give you a vegetable garden. If you go to my home area, when the garden was planted, today it's like a bush. That's the strategy of the devil. He takes the inheritance that is so treasured. Instead of the ocean, he puts vegetables. Hallelujah. Let God forbid so that I don't hand over the inheritance from my forefathers. Hallelujah. Amen. Now, politics. In politics, when Israel and Sidon had the treat, behind secretly, Israel had also got into an agreement ignorantly with Syria and Assyria. Hallelujah. Amen. The time you allow the devil to come into life, secretly, you would have accepted anonymously the spirits of the devil and all demons, so that they dethrone you. The issue that I want to share with you is the one that I'm now coming to. Religious. It's the religious. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. When they agreed into these treaties, they sealed. The seal, it also it permitted Omri and the son and the daughter of the Sidonite king, so that they get married. When they married, religious agreement. This is where the religious agreement was found. They said today we got our gods. Our gods are supposed to be worshipped in Israel. Remember, this Israel is the same Israel of the God you know. Exodus 20. Exodus 20. Which says, do not have any other God besides me. I am Jehovah. I carried you on the wings of the eagle. I took you out of Egypt. I took you and led you to where you are. You drank from a rock. You ate the quails. You saw the Red Sea parting. I opened the Red Sea. Hallelujah. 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 Amen. I want to obey Jesus. Give Jesus a pum pum. Hallelujah. Amen. Having agreed, the Israelites, it doesn't mean the Israelite economy was poor. It doesn't mean they didn't have resources. The rich were rich. The poor were really poor. Hallelujah. Amen. When they agreed with Jezebel, Jezebel said, I take with me my God. Hallelujah. Amen. This agreement and treaty, after they have been sealed and written down, cultic center, the cultic center of Baalism, it was taken right unto Mount Carmel. God's temple, it was also put on the same Mount Carmel. Hallelujah. You joking?
It therefore meant in Israel, choice ya Mwari yange apa munhu the choice of God was now individual. anoda zvaBhaari ndiye, Who wants to worship Baal? anoda zvaJehovha Mwari uyu Those who ndiye. decided to worship Baal, it was the Asi same. uyu Mwari vaimuziva nekunyarara, But they knew this God for his being quiet. vaimuziva nekusataura. He was known for not speaking. Vaprofita navaprista The prophets and the priests, vakanga vakuita vachiita sneak out, they would sneak out, vachienda kutembere yaBhaari, going into the temple of Baal. vanosvika ikoko chechi, When they got there, vainakirwa vanhu vaMwari ava, they would enjoy there. nokuti manamatirwo ekwaBhaari Because the worship in Baalism, akanga asina kuita seekwaJehovha. it was different from Jehovah's worship. Maitoti makapinda kudai, When you entered, maisvikopa munobvisa hembe dzese, you then undress, mopinda mukati, you go in, varume navakadzi, ladies and gentlemen. hazvina mhosva mukadzi wani murume wani, It doesn't matter whose husband, whose maienda wife. imomo You also gather in there. monosvikotanga nepraise and worship Then yavo. you start with the praise and worship. Praise and worship yavo yainzi fertility dancing. Praise and worship was called material dancing. Idzodzo dzamunoti tambisa muwest chete, tambisa muwest chete, idzodzo dzacho. The dance where you say, just your waist, just your Hallelujah. waist. Yaiti west kana yatambiswa, When you round up your waist, varume navakadzi vakatarisa kudai, the men and women looking at each other, vaiona vamwe vachisekerera. you'd see others smiling, nevekwaIsraeri vakanga vamo including the Israelites. vachinanzira kuona zviri kuitika Yes, they were kwaBhaari. licking, aha. Vakati aya ndo manamatiro kwawa. They said, this is a beauty. Haleluya. Vakati takazvinonokera, Say we were so late, huh? takazviregerera, We delayed ourselves. rwendo runo takamuwana Mwari But this time around we have found God, anonamatwa paunodira, whom you worship as you so wish. paunotora mukadzi waunenge wada, And you pick a woman of your choice. paunotora murume waunenge wafarira. You pick a man of your choice. Ayayaya, zvakanaka izvi. They say this is a beauty. Haleluya. Pamusoro paizvozvo Above that, vaita imwe there was something else. inonzi pole dancing. There is something that is called pole dancing. Ndo payakatangira. This is where it began. Baba vamadziri nezuro Reverend Dr. Madzire yesterday, vakaverenga scripture yacho pano, he read the scripture here. Judges chapter 6 Judges chapter 6, verse 28. verse 28. Ndobva vati And it says, varume veguta they say men of the city, vakaenda kutemberi yaBhaari, they went into Baal's temple. ndokusvikopwanya. They tried Temberi and yake. destroyed the temple. Havana kupwanya temberi chete, They didn't destroy only the temple. padhuze pacho Close to it, paive nepole there was a pole ravakapwanyazve, which they also destroyed. rainzi pole raAshira, The pole of Asherah, mwarikadzi wekwaBhaari. the she-god of Baalism. Pole iroro The same pole, ndo raaikwira Ashira, this is where Asherah, achindaidza varume achidzika, where she would climb the pole, okwira futi naro, she would go up it. varume vakatenderedza, Men would be watching and ada staring. kumutora waenda. He who would want to take would take. Hallelujah. Royerai Jesu maoko. Give Jesus a pam pam. Hallelujah. Amen. Bhaari watiri kutaura nezvake uyu The Baal we are talking about here, waive Mwari weprosperity, he was a God of prosperity, Mwari ane zvinobatika, the God of material things, Mwari ano zvinooneka, the God of tangibles, the God of harvest, Mwari wepfuma zhinji. Mwari wegold. Hallelujah. Vaimuziva saMwari They knew him as God anowedzera zvirimwa, who would increase your harvest, anowedzera vana, who would increase your children. kana paapa vana When it comes to children, avadyarwe chechi.
Church, avadyarwe vana don't seed children. vanoberekwa Bear children. navarume navakadzi. Between men and women. Hallelujah. Amen. Pamusoro paizvozvo On top of that, vaiti kana vaita marituals avo mutemberi after their rituals in the temple, vatorana varume navakadzi mutemberi meeting men and women in the temple, kana gore rakunonopera towards the end of the year, pane vana vaiberekerwa mutemberi some children were born in the temple. pavana ivavo Amongst these children, zvaizoditemaina it would then determine bumper harvest kwaisraeri the bumper harvest in Israel. pavana vakaberekwa namarituals. From the children that were born out of rituals. rovai maoko ipapo. Omberera Jesu. Hallelujah. Amen. Tati kana ari Bari, We said if it is Baal, wainzi God of prosperity, he was a God of prosperity, God of harvest, the God of harvest, God of fertility and sex. the God of fertility and sex. Hallelujah. Takaenda pana mwarikadzi ainzi Ashira, If we go to the she-god called Asherah, wainzi God of love, goddess of love, she was a goddess of love, goddess of war, the goddess of war, goddess of prostitution, goddess of prostitution, goddess of pornography. the goddess of pornography. Because vaipinda vasina chavakapfeka. They would go in undressed. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Vapedza kudaro chechi. After that, Ndopatiri kuenda patiri kuona Elijah. this is where Elijah features in. Elijah ari kubva from Norway, Elijah comes from Ameno, Gilead. from Gilead, Chapter 17. chapter 17. Elijah ari kutaura naAhabi. Elijah speaks to King Ahab. Anoti zvandimire pamberi penyu iko zvino. He says, King, as I stand before naMwari you, mupenyu waIsraeri wandinonamata, before the same living ndoda God, kukutaurirai mambo I Ahabi, want to say this to you, King kuti Ahab. Samaria rese Could the whole, that Samaria, harichazove nedova, there shall no rain. hamuchazove nemvura inonaya, You shall not have any dew kusvikira pandinotaura ini Ahabi. until I say it again. Hallelujah. Hallelujah. Pane simba raMwari, There is the power of God. pane kugona There kwaMwari, is God's ability. pane kukwanisa kwaMwari. There is God's capability. Tiri kutaura nyaya yekuvaka altar. We are talking of rebuilding the altar. Ndapota hangu chechi handisi kutaura pamusoro pemuchato wako, I'm not talking about your wedding. nokuti nyaya yandinoziva ndeinoyi. I know this thing. Kana wakagadzirisa altari The zvakanaka, moment you rebuild the altar, muchato wako hauna dambudziko. the wedding is not an issue. Kana wakagadzirisa altari The zvakanaka, moment you rebuild the altar, mari yako haina dambudziko. money is no longer an issue. Kana wakagadzirisa altari The zvakanaka, moment you repair the altars, dambudziko FM, the problem with the AFM, matarisa padambudziko, you look unto the problem. makangano anopedza You dambudziko. have forgotten about the one who deals with Kune problems. vakangwara To those who are clever, vanofukatira dambudziko, they give the problem to their back. votarisa altar, They look unto the altar. voita journey to the They altar. journey to the altar. Zvinogadzirika zvega, The problems will be sorted. zvinosoteka It will zvega, be sorted. michato inorapika yega, Weddings and marriages will be mabhizinesi repaired. anorapika The ega. businesses will be resuscitated. Ndakakunzwai muchichema, If I hear you crying, munenge makatarisa dambudziko. you'll be looking at and focusing at the problem. Shama. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pana Mwari anopindura, We have a God who answers. pana Mwari anonzwa. We have a God who hears. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Shoko raMwari rinoti, The word of God says, apedza kudeclare nzara, after that declaration, Ahabi, Elijah, Elijah, unobva pamberi paAhabi. he disappeared from Ahab. Kwaakaenda kwese takakunzwa,
we know where he went. asi hatimboti akaenda Zarephath. Akasvika Zarephath. He also passed through Zarephath. Zarephath iyoyo The same Zarephath yakanga iri pedyo neSidhoni. Yanga iri closer to Sidon. it was closer to Sidon. Paakachagwa naHabhi kwesheku. When the King Ahab was looking for him, Haana kumbofunga kuti ndingamuwana muZarephath. he never expected Elijah to be in Zarephath Because akafunga kuti Zarephath iri padhuze neSidhoni. because he thought Zarephath is close to Sidon. Saka akafunga kuti aende ikoko. He thought, no, Elijah would not go there. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Vasangana aenda. When he disappeared, Shoko rinouya zvakare kuna Elijah. the word says again to Elijah Richibva kuna Mwari. from God, Elijah, chienda unoona Ahabhi. you can now go and show yourself to Nokuti King nguva Ahab, yangu yekunaisa mvura yakwana. because my time to release the rain has come. Regai ndikuudzei. Let me tell you, Chikonzero cha Elijah kuti abate mvura. the reason why Elijah would stop the rain Changa chiri chikonzero chemhando yaMwari anonzi the God of harvest. it was because of the God of harvest. Hallelujah. Kuti Mwari anyatsoratidza Israeri yese. Because God wanted to show the whole of Kuti muri Israel. kupenga nezvinhu zvisina musoro. Because to show them that you are rushing after things that are Anobata not. mvura haasi Bhaari. It's not Baal who will bring Ane rain. simba remvura ndini Jehovha. I am the God of rain. Saka Jehovha Mwari akabva abata mvura yacho. Then God stopped rain. Akati hainaye for 3 years. And he says for 3 years no rain. Vanyarara Mwari wenyu. And he kept quiet. Kana makamuona akanyarara. When you see him quiet, Hazvirevi kuti haasi pabasa. it doesn't mean he's not at work. Kana makamuona akanyarara. If you see him quiet, Hazvirevi kuti haasi Mwari. it doesn't mean he's no longer Kana God. makamuona akanyarara. If you see him quiet, Hazvirevi kuti haapo kudenga. it doesn't mean he's no Kudenga longer in denga heaven. kuna Mwari. In heaven there is God. Kudenga denga kuna Mwari. In heaven there is God. Hallelujah. Amen. Shoko raMwari rinoti Habhi The word of God says, akamuka akaenda. Ahab woke up in the morning Uku kwaIsraeri uku. in Israel. Mambo Habhi King Ahab, ashedzawo muranda wake Obhedhaya. he had called his servant Obadiah. Obhedhaya Obadiah, anomuti chiendawo nezasi. go in this direction. Ini ndoendawo nechekumusoro. I'll take the other direction. Pamwe tingangobatsira madhongi edu asara. We may help our asses. Hallelujah. Amen. Obhedhaya zvinongoreva the servant of Jehovah. Obadiah means the servant of Jehovah. Achienda Obhedhaya. As Obadiah was walking around, Akarohwa nehana achiona murume akapfeka magauni. he was surprised and shocked when he meets a man Akapfeka gauni, akapfeka marobes. who's putting on robes and gowns. Akati hamusirimi Elijah. And he says, are you not Ndobva Elijah? awira pasi nechiso. He went down on his face. Zvikanzi naElijah ndini. Elijah say, it is I. Zvikanzi enda unotaurira tenzi wako. Go and tell your Kuti king Elijah ari pano. that Elijah is here. Obhedhaya akati ini here tenzi wangu. Then Obadiah says, King, Sei musina tsitsi dzakadai. why are you this cruel? Ndinourayiwa naHabhi. I will be killed. Hakuna nyika yaasina kukutsvagai. There is no land that he did not touch. Aiti akapinda mune nyika imwe neimwe. He would look for you everywhere. Ainyoresa an oath. He would write treaties with every land and Kuti every munoma country. mupinde Elijah zvachose. That Elijah will not touch into this Enda land. akapinda tinomuisa Samaria. The moment he comes in, we'll take him back Hakuna to nyika Samaria. isina oath pamusoro panyu. There is no country that has not treaty about you. Ndikaenda kuna Ahabhi zvino. If I go to King Ahab now, Mweya waMwari unokubvisai pano. the Spirit of the Lord is going to take you Kana away from here. wakubvisai pano ndichaurawa naHabhi. If the Spirit takes you away, King Ahab is going to kill Inga me. munondiziva wani. You know me very well. Ndakachengeta vaprofita vaJehovha. I have kept and supported God's 50 prophets. mune rimwe bako. 50 in another cave, 50 mune rimwe bako. and the other 50 in another cave. Ndakavatostera chingwa nemvura. I gave them bread, toasted bread and water. Ndichivapa.
and as I gave them, zvichireva kuti ndinotya Mwari wenyu tenzi wangu. knowing very well that is showing that I fear your God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Apedza kudaro, After that, Elijah anomuvimbisa kuti unondiwana ndiri pano. Elijah says, you'll find me here this time around. I'm not going anywhere. Handina chandinotya. I have no fear. Enda unotora mambo wako uye naye. Go bring your king. Elijah Obadiah ran. akasvikotaurira Ahabi. He got there and informed Akati King tenzi Ahab. wangu ndamuwana Elijah. He says, I have found Elijah. Akatora crown yake akaisa mumusoro. He took his crown and put it on his Akatora head. tsvimbo yake akabata. He put his staff. Akatora garment rake akapfeka. He put on his garment. Akati wamuona nekupi. He said, where is Ndobva Elijah? vatanga kuenda nekuonekwa They Elijah. then trotted in the same direction. Vachingosvika pana Elijah. When they got at Elijah's place, Nehasha neshungu. angry and furiously, Ahabi anoti. Ahab says, Iwe mutambudzi waIsraeri. you the troubler and the torment of Israel. Hallelujah. Amen. Elijah without fear. Elijah, well composed, Anotarisa maziso aHabi. he looked right into the eyes of Anoti ini Ahab. handisi mutambudzi waIsraeri. He says, I am not the problem in Asiwe Israel, neveimba but yako. you are and your family. Iwe watambudza Israeri. You are the one who's causing problems in Kana Israel. uchida iko zvino. If you want right now, Shedza Israeri yese. call the whole of Israel. Tiende paMount Carmel. Let's go to Mount Carmel. Kana tasvika ipapo. When we get there, Tonoratidza Mwari we chaiye. want to demonstrate the right God. Tonoratidza Mwari We want chaiye. to demonstrate the right God. Tonoratidza Mwari We want chaiye. to demonstrate the real God. Vana vaMwari Mwari ane manyawi. I'm saying our God is a, Mwari ane manyawi. we say our God is a showy God. Wamunonamata ndo paanoda ipapo. When you call him, this is where he shows up. Wamunonamata anomera zenze. When you pray, he reveals Wamunonamata himself. anonzwa kunyemwerera. When you pray, he Kana smiles. makuda kumukompea notumwari Mwari. Whenever you want to compare with other gods. Hallelujah. Aha. Hallelujah. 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 Amen. Elijah. Elijah. Haana kuramba. Ahab did not say no. Ndobva ataurira varume. He talked to men. Zvikanzi mhanyai. He said, rush. Shedza Israeri. Call the whole of Israel. Tiende paMount Carmel. Let's go to Mount Carmel. Pamusoro paizvozvo. Right now. Hapana airamba kuenda paMount Carmel. As they rushed to Mount Carmel. Because vese ndo panga pane matemberi avo. This is where they had their temple. Altari yaAhabi ndo payanga iri. The temple and the altar of Ahab was also where. Altari yaJehovha ndo payanga iri. This is also where the altar of God was found. Asi ndakuudzai And I've told you kuti pornography, that pornography, prostitution, ufeve harlotism ndo zvakauraya is the one that has affected temberi yaJehovha, the temple of God the altari yaJehovha. and the altar of God. Ndobva pazouya vamadziviri baba vedu vechechi Then featured our spiritual father, muchiroto Reverend chavo Mazili, chemweya, in my spiritual eye, muchiroto chavo chomweya. in his spiritual dream. Ndobva vabvunza Mwari kuti conference ndoiti chii. He then said, God, what is the theme of the conference? Mwari ndobva vataurira akati iti rebuilding of the altars. And as it says, Zvochireva kuti it therefore means musangano uno this conference hausi wemabhizinesi enyu kuti abudirire. is not for your business to prosper. Musangano werepentance. It's the conference of repentance. Musangano wekunatswa naMwari. It's the conference of sanctification. Hallelujah. Amen. Because makatarisa pornography iri pakati pedu. If you look at pornography, it's right in our midst. Makatarisa prostitution iri pakati pedu. Imo muno dzirimo. Prostitution is right even here. Makatarisa varo imo muno varimo. Even witches are even here. Saka kana Mwari achitarisa chechi yedu, Then if God looks at our church, anoti yasvika time yerepentance. he says, this is the time of Anoti repentance. yasvika time yekuita reunion nechechi yangu. This is the time of reunion with my church. Muimbi wekedu akati And then our song says, ityai Jehovha. fear the Lord. Hallelujah. Amen. Kana makamutya Mwari uyu, If you fear this God, arege kufamba pakati penyu. he will not leave us alone. Namatirai michato yenyu. Pray for your weddings and marriages. Muchirarama mutsvina dzoupenyu.
as whilst living, haapindire Jehovha Mwari uyu. he will not come into your field. Associate netsvina Mwari uyu. He cannot be twinned with death. Hallelujah. Kana ari wandinonamata. If we are talking of the God that I worship, zita rake anonzi Jehovha Shammah. he is called Jehovah Zita Shammah. rake anonzi Jehovah Jireh. He is Jehovah Jireh. Zita rake anonzi Jehovah Nisa. He is Jehovah Nissi. Kana afunga kurwa anorwa zvishuwa. When he finds his things of fighting, Kana he afunga really fights. kublesa anoblesa The zvebasa. time of blessing, he really blesses. Kana afunga kuvepo anovepo zvishuwa. When he decides to be present, he is really present. Hallelujah. Rebuilding Rebuilding of the altars. of the altars. Altar ngaivakwe. Rebuild the altar. Rekaimboutaurirai. Let me share this with you. Patime iyoyi This time, yainzvenga vaprista navaprofita vachienda kwaBhaari where the priests and prophets would sneak unto Baal, vachinakidzwa nemiviri yavanhu vasina kupfeka. enjoying the naked bodies. WaIsraeri uku In Israel, kwakaisarawo vamwe vane musikanzwa there were others who were also mischievous. vaitotora kana nguruve chaidzo They would take even swine and voenda pigs, nayo paautari yaJehovha take it to God's altar. ona chikungotsva chichiparara They would be bent. ongoti zvinoisi tisu tingadi But what can we do? kana maramba Jehovha maramba. If God has refused. Chavaiziva Israeri What Israel knew, ndechekuti nzvimbo iyi itsvene they knew this is a holy place. uye nzvimbo iyi inopinda chinhu chisina gwapa. They knew this place does not accept anything that is dirty. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Asi vasvika But when they got there, vakanga votopira kunyange mhuka dzisina maziso dzakaremara. they would take even animals that were deformed. Jehovha akanyarara. But God kept quiet. Rekatisvike pakupedzisa. Let's conclude. Ndine nyaya yangu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Shoko raMwari rinoti The word of God says, Elijah achisvika paMount Carmel, when Elijah got to Mount Carmel, anotarisa zviso, he looked at faces. anoona zvakanaka. There was all was well. Anoti varume navakadzi, He says, ladies and gentlemen, nhasi ndoda kuti musarudze. I want you today to make a choice. Muchasvika rini For how long muine mifungo miviri? will you remain double-minded? Kana manakirwa naApi kana manakirwa naBhaari, If you are enjoying Baal, koendeika kwaBhaari kwacho. then go to Baal. Kana manakirwa naJehovha uyu, If you enjoy our God, kotevereika Jehovha then uyu. follow him. Musingati kwaBhaari kwaJehovha. Don't be double-minded in Baal and Choice Jehovah. munayo. You have the choice. Kana mada zvaBhaari, If you want Baalism, mati mupenyu endai kwaari. then follow him. Zvanzi paakataura zvese izvi, After he says this, vanhu vese vakanyarara kuti mwi. everybody went silent. Hapana kana hwana akashama muromo. Not even one of them opened their Shoko mouth. raMwari rinoti, The word of God says, ndobva adresa futi vanhu. he then addressed again Ndobva ati people. unzai mabhuru maviri. He said, bring 2 bulls. Imi Bhaari gadzirai renyu. Those from Baal, the prophets of Baal, prepare your bull Moshedza Mwari wenyu. and call your God. Mind you. Remember? Rimwe zita raMwari uyu, The other God, name of this chavakatenda God, kuti anogona kutiburitsira moto. when they thought that we would bring fire, Because Bhaari futi wainzi the god of thunder he was also called the God of thunder and the god of lightning. and the God of lightning. Saka namatitles avo iwaya, So with all those titles, vakanyatsoziva kuti anoburutsa moto chete. they believed he was going to bring fire. Pavaiona mhene chiti pa mvura yakuda kunaya, When they saw lightning in the skies, vakati hakuna vakaita they saBhaari. said there is none like Baal. Bhaari anonayisa mvura pakati pedu. The Baal is going to bring rain in our midst. Hanzi yakagadzirwa mhuka, They prepared their animal. Vakaisa paaltar. They put on the altar. vaiisa paaltar. When they had put it on the altar, Zvikanzi ndimi vakawanda, daidzai Mwari wenyu. and he then says, since you are many, then you can start calling your God. Ndobva vatanga Bhaari. They then began, Baal. Regai ndimbokutaurirai haisi heresi. Let me tell you, this is not heresy. Verengai makaverenga verse 28 yechapter 18. If you read chapter 18, verse 28, Chapter 18 verse 28. 18:28, Makaiverenga. if you read it,
munonzwa zvichinzi You hear the Bible saying vakazvicheka that they cut themselves, vakadaidzira they called, shouted, according to their custom. maringe netsika dzavo. Dziri kunzi tsika dzavo chechi. Bhaibheri harina kuzonyatsotaura. The customs are not clearly saying. Vakauya paautari yaBhari vasina kupfeka zvavaiita mutemberi yake. They came naked as they used to do in the Shoko temple. raMwari zvakaitika parima zvichaitika pachiedza. The Bible says whatever was done in darkness is going to Zvakaitika parima zvichaonekwa pachiedza. whatever was done secretly is going to come out in the open. Handisi kukunyeperai. I'm not lying or joking. Manzwa shoko raMwari chiti vakachekana nemapanga. The Bible says they used their knives Kusvikira vabuda ropa. until blood was oozing out. Havana kuchekwa ruoko. They didn't cut their hand. Okay. Because Bhari anga asina basa neruoko. Because Baal had nothing to do with the hand. Haana kuchekwa gumbo. They didn't cut the legs my way. Hallelujah. Kana Jehovah Mwari wakuita zvake. When God, Jehovah, does his things, Zvinofumuka. Zvinoita zvisina maturo. it's as if it's foolishness. Zvinoshaya basa. It loses power. Chiregai ndisire ipapo. Let me just... Pakachekwa panozviziva. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Chiregai ndisiye zvakadaro. Let me leave it there. Hallelujah. Amen. Kana tichiparidza tinoti akacheka. When we preach, we say they cut and cut. Ndizvozvo kuti munzwe kuti pakachekwa. We just say that so that you understand what we're talking about. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Chinondifadza ichi. Something that excites me is this. Rimwe zuva ndaiverenga imwe version handichaziva kuti ndeipi. One day I was reading another version. But I think kushamwari dzangu dzechifundisi munadzo. Let me say this to my colleague pastors. Hanzi vakadaidzira vakushoteswa naElijah ka. Zvikanzi pamwe aenda kutoilet. They say sometimes, maybe he's gone to the toilet. Rimwe randakaverenga rinorerutsa rinoti pamwe aenda kurestroom. The other version says he must have gone to a restroom. Akudadira zvino vaMwari vasingapindure. He's now prouding before the gods who do not Akati answer. mudaidzei pamwe aita traffic jam yabatwa netraffic. He says, call. Maybe he's in a traffic jam. Zvikanzi mudaidzei pamwe arara. Call. Maybe he's asleep. Wedu watinonamata harare. Our God does not sleep. Wedu watinonamata hapinde mutoilet. Our God does not go to the toilet. Wedu watinonamata hashanye rwendo. Neither does he visit. NdiJehovah Shama. He is Jehovah Shammah. Ari pano. He is here. Anorapa marombe ipo pano. He heals even here. Anorapa vakaremara ipo pano. Even the crippled here. Anoita mabasa ake ipo pano. He can do his works even here. Asha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tuenderera mberi. Jehovah wavo haana kupindura. Mwari wavo haana kupindura. Their God did not answer. Ndo pamanzwa Elijah achiti. Then Elijah says, Chiswederai kuno. come closer, please, come closer. Because ndofunga altar yaBhari yanga iri nesichekuku. I imagine as if the Baal's temple was maybe... Zvikanzi chiuyai kuno. He then please come this side. Iro ropa riri kungobuda. Yet blood is oozing out. Hapana chakapfekwa. Not one of them was dressed, Asi kuteerera vanoteerera. but obediently they came. Vakaswedera padhuze. They came closer. Zvikanzi zvinochita ngaimuone. He then says, watch, Chitarisai muone zvandaakuita. look and see at what I'm doing. Shoko raMwari rinoti. The Bible says, Akanhonga 12 stones.
He picked 12 stones dzaimirira vana vaisraeri. representing the 12 tribes of Pane Israel. nyaya ipapo. There is an issue there. Chaari kuda kudemonstrate Elijah baba. What he wanted to demonstrate, Aida kudemonstrate unit. he wanted to demonstrate unity. Because patime iri kuitwa nyaya iyi, Because at this time when this is being done, Judah akanga asipo. Judah was not there. Judah akanga ari ku southern kingdom. Judah was in the southern kingdom. Praise was not there. Praise was not there. Pese pari kuita manyongori apa. When they are doing all this, Kwa Israeli. when Israel is missing, Praise akanga asipo. praise was not there. Praise akanga asipo. Praise was not there. Hallelujah. Amen. Saka Elijah arikuda kuvaratidza. And then Elijah wanted to show Kuti them hazvina mhosva munoratidza tumafesi tudiki diki. that you may look small. Asi kereke rino harifambe praise asipo. This church cannot move further without praise. Madiki ndiroerewo maoko nai praise. Praise akanga ari ku southern kingdom. Praise was in the southern kingdom. Akanga asipo. He was not there. Shoko raMwari rinobva rati The word of God then says, pazuva repentekoste on the day of vakanga Pentecost, vari muimba imwe chete, they were in the same room, vaine mwoyo mumwe chete, same heart, vaine kufunga kumwe the same chete, thought. vari imomo. As they were up there, Pavakanzwa kutinhira they had a sound sekwemhepo as if there was a thunderous blowing wind. namabvudzi emota achidonha. As the flames of fire were Moto coming, wakauya paita unit. the fire came only when they were united. Makaverenga kuna Acts futi. When you read in the book of Acts again, Ndofunga chapter 4. chapter 4, Chirema chiya chaporeswa. when the cripple was healed, Peter na Johani vaenda mujeri. Peter and John, and when they visited the temple, Vaburitswamo. when they were coming from jail, Munonzwa vachiti takasvika kune vekwedu. the Bible says we got to our own. Takataura nhau dzedu. We discussed our own issues Tiine mwoyo mumwe chete. with the same mind. Vakabatana nemwoyo mumwe chete. They united with the same mind. Vapedza kubatana. After that, Nyika ndobva yakasheka. this is when there was earthquake. Vese ndokubva vazadzwa nemweya mutsvene. They were all filled with the Holy Spirit. Hatigone kuikunda takapararana. We cannot conquer when we are Elijah united. unonhonga 12 stones. Elijah picked 12 stones Dzairepresenta vana vaIsraeri. representing the 12 tribes of Israel, Dzichirepresenta unity in the church. replicating the unity in the church. Munokundwa because hamuna kubatana. You are conquered because you are not Tiri united. madofo because hatina We kubatana. are not clever because we are not united. Tinokundwa nokuti hatina We are kubatana. defeated because of disunity. Elijah ari kudemonstrate unity. Elijah is demonstrating unity. Hallelujah. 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 Kwete izvozvo zvega. Not only that, Wapedza kuuraya nzombe. after killing his bull, Zvinonzi akadira mvura. he poured water. Matheologians ari munoka. Theologians are here. Hallelujah. Amen. Kana makataura mvura, When you speak of water, mataura shoko. you have spoken of the word. Kana mataura shoko, When you speak of the word, mataura Jesu. you have spoken of Jesus. Uh-huh. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nekuti shoko raMwari kuna Johani rinoti. The word of God says in the book of John, Pakutanga shoko, in the beginning was the word. rakanga riripo, The word was there. rakanga riri kuna Mwari. The word was with God. Irori rakanga riri The Mwari. word was God. Zvino Mwari ari kudenga. Therefore, God who's in heaven. Aona paaltar paiswa mvura. When he looked and saw water on the Iye altar, haana kuona mvura. he didn't see the water. Mwari akaona mwanakomana wake. He saw the sun. Akati handinonoke, He says, I will not delay. handiregere. I will not stop going there. Kunyange zvakaita sei, Whatever the situation, ndinoburuka. I'll go down. Ndinonanzva mvura yacho. Then I will swallow the water. Ndinoinanzva mvura I'll yacho. wipe up the water. Esha shama. Hallelujah. Amen. Ndinoinanzva mvura I'll yacho. wipe the water. Ndinoipedza. I'll finish the water. Ananzva mvura. After finishing the water, Vaprofita vese vachiona. all the prophets were watching and seeing. Chirega ndipedzise ndichiti. Let me conclude by saying, ladies and gentlemen,
I am done. Hallelujah. Amen. Asikho yangu mainzi. But you have heard my call. Call yangu mainzi. You have heard my call. Time ye cleansing. This is the time of cleansing. Igorere kunatswa. It's the year of cleansing. Mukati medu In our midst, mune va profita. we have prophets Vanita sneak out. who sneak out. Mune va prisita. They are priests. Mune vatsvene va Israel vari muno. We have got the saints Vanita sneak out. who sneak out. Handiti munoziva baba. Do you remember, Baba? Vaiti vakaenda kumutambo wa Bhari. When they went to Baal's Kana dance, vodzoka kwaJehovha. when they came back to Jehovah, Vadzoka kutemberi yaJehovha. when they got back to Jehovah's temple, Vaona matambiro aitwa kuya kuya. after Iwo watching those yemuwest dances, chete iwaya. the West Vaibva vada dance, kuuya kudzidzisa vana they vaIsraeri. would come and try and teach our Israel. Ndosaka baba muchimboita problem. This is why you also Yekuti have kana some problem. zvakwidza mumbomhanya panapa zvapakati. Sometimes Moti aiwa hatitambi tichidaro. telling them, no, we don't dance like that. Hatitambi tichidaro. We don't dance like that. Tambai mushe. Dance well. Hallelujah. Hallelujah. Nokuti munoyatsoona kuti kwakuendwa kwacho nejaivhi yacho nezvayakuitwa ichinzi yakaenda pamberi apa yakadzoka kumashure yakazoenda Yes, kudai they dance forward to- zvaparara. Kana tichitaura nyaya yealtar, When we speak of the altar, tiri kutaura a place of fellowship with God. we are talking of a place of fellowship with God. Tiri kutaura pamusoro pe place of fellowship with God. We're speaking of a place of fellowship with Kana God. iri altar, When we talk of the altar, ndo patinowadzana newedenga. this is where we fellowship with Kana God. iri altar, If we're talking of the altar, ndo patinoona ukuru hwaMwari. this is where we witness and the It presence is a of God. place where praise and prayer are rendered unto God. Ndo panorumbidzwa nekukudza nekunambata Mwari. Or an altar is a symbol of holiness Inzvimbo yeutsvene and represents the presence of God. inoratidza nekumirira uvepo hwaMwari. Inoratidza utsvene hwaMwari. The holiness of God. An altar is a higher place Inzvimbo yepamusoro where untarnished, spotless, blameless services are offered to God. pesi panopiwa zvese zvakarurama zvitsvene Kana zvipiwa kuna Mwari. zvarema AFM, If things are difficult, AFM, rega kumhanya-mhanya. don't run around. Gadzira matombo ako. Pick and prepare your Gadzira story. altar yako. Prepare and rebuild your altar. Uri pauri ipapo. Wherever you are, Utarise kuna Mwari. and look unto God. Anopindura. He will answer. Ngasimukei. May we all stand. Praise and worship imbo uyai. Praise and worship, please. Esha, esha, esha. Esha, esha, esha. Esha, esha, esha. Erasoma. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngatimbopai an offering kuna Mwari. Ngatimborumbidzai Mwari. I've told you, church, Ndakapa mufananidzo wokumusha kwangu kwandakaberekwa. I give you an example, an illustration of where I come from. Satani chaanoda pamuri. The devil, what he wants in Haana you, chimwe chaanoda he pamuri. doesn't look for many things in your life. This Pentecostal heritage yamuri kuenjoya nhasi The Pentecostal heritage that you are enjoying today, haina kutangwa 2004, it did not begin 2004, haina kutangwa 2001, not even 2001, haina kutangwa 1999. not even 1999. Yakatangwa navakaitanga kuma 1900 chakuti. It began way back in the 1900 something. Ichibva mukuzevezera kwaMwari. From the whisper of God. Hamugone kutengesa nhaka yePentecostal heritage You cannot sell out the Pentecostal heritage, muchiichinja nemuriwo.
changing it, interchanging it. Amugone kutengesa this precious heritage. You cannot sell out this Vadikani hama dzangu amugone kutengesa chinokosha ichi. You cannot sell out this precious heritage. Dzidzaiwo kubva pana Naboth. Learn from Naboth. Akasvika kupinda muguruva. He went right into his grave, achirambira nhaka yemadzibaba ake. holding on to his inheritance. Achirambira nhaka yemadzibaba ake. Holding on to his inheritance. Patiri kunamata iko zvino. As we pray this moment, Ndoda kuti mwoyo mumwe nemumwe uri pano. let me say to everyone in here, Utaure uchiti. say this. Isu tese tiri panapa ndomboti. Let's say all of us in here, Kubva kumadzibaba edu vakatanga vari pano. from all our forefathers who are here, Hapana ane zera nePentecostal heritage. not even any one of them is of the same Hapana age kana with ane hafu the Pentecostal. yemakore yePentecostal heritage. Not even half Saka the kana age. tichida kutaura pamusoro payo. When we speak of this Tine inheritance, nhaka. we've got inheritance. Ngatisatendereiwa kaipa. Let's not allow the evil one, Nekuda kweprostitution. because of prostitution, Nekuda kwewitchcraft. because of witchcraft, Nekuda kwepornography. because of pornography, Isi altar yaverengenywa. allowing the altar to be Isi destroyed, altar isisiri munzvimbo yayo. dethroning the altar, Yaparadzwa. deforming and destroying the altar. Munosvika kupi mine mirangariro miviri? For how long will you remain double-minded? Munosvika kupi mine mirangariro For miviri? how long will you be double-minded? Kana Bhaari ari Mwari, If Baal is God, endai kwaari. go therefore unto him. Kana Jehovha ari But Mwari, if Jehovah is God, teverai kwaari. follow him. Imba ichi choice yesong. Praise God. Dino chema ishema Baba mu murimbutsene nzinzwe andina kufana dipone Rakakoba Buddha Suba Gandhi Pite Panetsi Dikonisi Dakarasa Ziraye Dikareka Tsitse Dikakwira Pamikwita Dikanyura Dakarasa Ziraye Dikarekera Tsitse Suvarakanaka Gandibi Gandiwende Panezira Deponese Ishewa Sarababa Yandarama Sukareli
Hatipei chipo chokuombera kuna Mwari wedu. Hatiomberei kuna Mwari wedu. Let us clap our hands, O Lord. Let us give a Praise clap the name of the offering Lord. to God. Hatitendei muranda waMwari abvuma kushandiswa And I Baba thank the Munjeri. servant of God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. Siyabonga. We may be seated, Baba Mrefu, come forward. Tingatora njimbo Praise and zetu. worship. Rambai muripo. Praise and worship may still. Praise the name of the Lord. Hallelujah.